Boltage, striker, all day. International, outer why say? Mese muri one, dotangita ma one. Chese chamunoda, wuyai imi, dati muri shan, yay Ande, chipo chamwari, inendino tendain. Yay, ande, chipo chamwari, inendino donain. Yay, ande, chipo chamwari, inendino tendain. Yay, ande, chipo chamwari, inendino donain. Chese chamunoda, inendino kupa. Zangu azina kubuya sejiroto. Kana chipo, andina kuita, chekuromba. Izvinde zveropa Mwari vakandipa rangu simba kuti ndigogona vese vagovona kuti ndinotunga hande chipo chamwari ini ndinotenda ini yai hande chipo chamwari ini ndinodona ini yai hande chipo chamwari ini ndinotenda ini yai hande chipo chamwari ini ndinodona ini saka toyenda chipo chamandipa ndotenda Mwari ndimi matenda Banu vese voti ndopenga Ine pamwe pacho ndoyenda Daima ngondipa ndoyenda Chicha mungada, chicha ndingada, chichimwe Banu vese vangotarisa Hande, chipo chamwari Ine ndinotenda ini Yai, hande, chipo chamwari Ine ndinodona ini Yai, hande, chipo chamwari Ini ndinotenda ini Yai, hande, chipo chamwari Ini ndinodona ini Chese chamunoda Ini ndinokupa Zangu azvina kubuya sejiroto Kana chipo andina kuita chekuromba Izvinde zveropa Mwari vakandipa rangu simba kuti ndigogona vese vagovona kuti ndinotunga hande chipo chamwari ini ndinotenda ini yai hande chipo chamwari ini ndinodona ini yai hande chipo chamwari ini ndinotenda ini yai hande chipo chamwari ini ndinodona ini the Martian sunshine the Boltage representing Titanic Fire Production. Why say international? Yeah.